Masikati akanaka, manheru akanaka, mamuka sei mativi mana enyika yese. Tiri kusangana panguva yeLove Time News. Nhau dzichiverengwa naZebulon Kazani. Heino imisoro yenhau dzino. Malokesheni ese emuno muZimbabwe anoti Kambuzuma, Tafara, Warren Park, Mhondoro, Dzivarasekwa, DZ Extension, Hatcliffe kwaitika bata murefu bata mupfupi apo vanhu vari kugeza vakaruma sipo nekuda kwembavha dzarura nekuba sipo. Tichienderera mberi nenhau, kune mumwe murume uyo akakwidza nyaya yake kumatare edzimhosva e, svondo radarika ainzi Mbinga. Vanhu vakazomuti Dinga. Taita rombo rakanaka nhasi tinavo pano vaDinga. Makadii zvenyu vaDinga? E, pamusoro vakuru. Makasununguka. Zita ramuri kundideedza rekuti vaDinga handizvo ba. Ndoda kuti ndikuudzei kuti nyaya iyi yatokumatare ende yatoenda kukoti. Inini ndaimbori nemari. Musandideedze kuti Dinga, ndonzi Mbinga. Ya, mhuri yeZimbabwe iri kuzvinzwa kuti hamusi Dinga, munonzi Mbinga. Vanhu vaiti makanga mune mabhenzi akawanda zvekuti vanhu vaikudaidzai vachiti benzi, vamwe vaakukuti ibenzi. Muri kuti chii nazvo? Mhuri yeZimbabwe irira kunzwa. Ya, izvozvo ndakamboita mbiri zvekuti vanhu vakanga vachinditi Mr Benz zvemasoro kwazvo, asi by now vakungodinga. Handisi kuda kunzwa nyaya iyoyo. Iyoyo nyaya ndo yandiri kuti yakukoti, because kana imimi muchititaurira, imimi vanhu venhau muchinditaurira kuti ndadinga, inini handisi kufara nazvo. Ehe, uku kutaura kwavaDinga vatinavo pano. Ndo vari kuramba zita rekuti Dinga rekuti raendesa vanhu kumatare edzimhosva. Saka tichazonzwa zvakawanda kubva kuna vaDinga. VaDinga, vanhu vada kuziva kuti hamusina kana chekufambisa, kana motokari, kana chii? Hongu, ichokwadi hacho chokuti handisina kana chekufambisa. Bhasikoro randaimbofamba naro zvinezvi rakaponja, saka ndinoshaya kuti ndoita sei, nekuda kuti vanhu pavaindiona ndine mabhenzi angu vaitondi ndaitombovasiya, but ezvino nda kutongovakumbirawo kuti nditakureiwo. Tinotenda. NdivaDinga vatanga tinavo muLove Time News. Regai tienderere mberi nenhau dzino. Nhau dzedu dzatiri kuenderana nadzo mberi, tinoda kuudzai mamiriro achange akaita kunze mangwana. Mangwana kuBulawayo kuchafuma kwakatsamwa, kuzotanga kurova vanhu panguva dzemanheru. Vanhu vose vari kutarisirwa kuti mangwana vafume vachifara chaizvo nekuti muHarare muchanaya wawa. Regai tipinde munhau dzedu dzeNdebele. Izindaba izifundwa uZebulon Kazani. Uze umongameli uMbinga umbi. Uku ndiko kupera kwenhau dzino dzeNdebele. Tichazoenderana nadzo mberi kana ndichinge ndadzidzira kukhuluma isiNdebele.